Easter. Happy Easter from Eminent Queen and Jasmine. Hello, Eminent Queen. Wambona were message kubva kuYebo FM. Vari kukushuvira izvoro reEaster rakanaka. Yee, shuwa here naiwe, inga vari sweet. What do they say? Iwe, vanga wachitika, zuru repaska riricha unza runyararu, rulo, pamwene mufaruka, pavanenge vachifarira azororo iri uyeoka, azino ratiza, makomboreroka, panguwa ino yepaska. Ndito vubirana niwe naiwe, Easter is a wonderful opportunity to appreciate the people and blessings in our lives. But iwe, vana mbutoro irinishi maa special programming za veripo, maybe they have something. Azo gaire unowaziya wanwe hewo FM nepfenyuro ine chimuti havachauraka kuti vane ma special programs ka apa vanenge vachiridza mimhanzi uyewo kuti tizoramba tichirangarira zororo repasika. Kana neni unoziva, it's always nice to have some festive music playing in the background during Easter gatherings. Apa unoona kuti andisi kuziva ngu, but I think hewo FM inogononga ine zvakanaka zvayakatigadzirira. Uri kuziva wani Eminent Queen, vanoziva kakunyevenudza moyo yedu ka. Vaenderera mberi ka vachipa kutenda kuvatereri venhepfenyuro iyi. Vachiti vave ane zuva rakanaka, ane mazuva akanaka paEaster ka vakomborerwe uye vave ane ndangariro dzisingaperi. Hii, jasi shamwari, izvi zvinodakadza moyo, zvinongozoti zvinongonakidzawo. So kuziva kuti yevo FM irikutionawo isu vatereri ichingotikonsidawo semhuri yavo. But anyways, I think we should send them a message too. Tichingo expressawo zveappreciation here. What do you think?